wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo nyangatoya wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete nyangatoya wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. The situation any man. She says it's an improvement. Sure when I were the poor. I sing at Umbu, funny thing I just say. That when alright, today also. Inini ndinooranga kuti ndine mazuva ndakauya ndikaona mwana panze aiva nechimero changa inacho changa chisina kunaka. Chekutanga chizosumuka kuti takuenda kwasekuru Nyangatayani makanga masumuka muchibva kupi? PaGlendale muno muGlendale. Handi padambudziko remwana. Mwana uyu ndiwe kutanga ndiwe chipiri? Ndiwe kutanga. Imhuri diki imhuri ichangotanga ndizi? Dambudziko remwana chii chaitika pamwana uye zvakatanga sei? Mwana akatanga muna January. Zvakatanga achimboita zvokudonha kutanga kugwinya. Then takatanga kufamba naye tichienda naye mumaclinics achipiwa mushonga zvamboita kunge problem yadzikira. Then mashandisa mushonga iyoyo problem yabva yapera obva atanga zvimwe futi. Saka pekutanga akabva atanga kuzvimba akatanga achiita mapundu apedza kugwina zvitafambira nyaya yekugwina obva atanga kuita mapundu ndinoona kuzomatora atanga kuita mapundu zvotamboenda naye kuclinic obva atanga kuti mwana chi mapundu ake aya nyaviri chichi tafuta muitisa zvenyaviri achipedza ipapo tikabvitoenda naye kumba mwana akabva ngotanga kuzvimba miri wese kuzvimba miri wese mumakumbo musoro kutangira pese apa nepadumbu pese apanga kuzvimba netsoka dzese dzaizvimba tsoka dzese tasvika ndopa tikabvitoenda naye kuclinic kwaubhindura taenda naye kubhindura akatanga kubatsirwa but situation yaisapera vaingotitengesa mushonga after mushonga tese kutora mwana vakabva naye tambofamba naye but kwatakafamba naye kwacho zvaingoramba zvichiita zvitongowedzera zvokuti yaitonge mukutotanga futi kuwedzera zvimwe zvinhu features yaanga ari inobva yatoita imwe wese. Saka pane paakazotanga kuita mapundu atara kungobuda zveuyu aibuda mvura achibuda makwati anga asingaperi makwati. Saka ndo patikazongoona vhidhiyo yasekuru paTiktok tabva tati rega tiende nemwana rega vapedze mugotaura rega tiende nemwana kwasekuru. Patikauya naye kunoku mwana situation zveshuwa sekuru akatoona situation yemwana vakati mwana anopora but rega titange tadzimura rufu riri pane mwana. Tabva vasiwa kunoku akagara kunoku zvemazuva ndofunga vekunge almost 7 days achigara kunoku. Mukugara kunoku mushonga yaipiwa achishandisirwa ndopatikatotanga kuona kuchinja kwake. Kubva ipapo ndopa akatanga kutooma miri zvese atanga kutobuda zvimauyu kutonga kutowedzera sekuru akati taiwa ndokutotanga kupora kwemwana ende zvishuwa zvakava zvapera zvese mumwiri make mukati zvakabuda angane mavanga pese mudumbu every join rake rese ranga rane maronda but maronda ese akarapwa akapera nekugwina kwaaita kwese kwakapera. Chivo kutenda kuna sekuru vakatirapira mwana ndofunga kubva January kusvika mwedzi uno wati rengotenderera kwese tichitraya zvichiramba
asi patakauyewo pasekuru zvakafamba mushe ndofunga mavanga ese acho anga anawo apora vasisina kana mavanga kana kuvhunura kwaaiita kwakuita kuchipera kana kugwina zvekuita zvichipera izvezvi. Ndazova hanzvadzi yangu manga mune mashoko. Alright. Ndina maiguru emunhu. Ndoda kutaurawo kubva pandakatanga kusangana nemwana. Ndizvozvo. Pamwe pese ndaitaura pafoni ndichingofambawo kwandiri kufambawo ndichienda. Ndichiti ndakafamba inini ndainzi imi mwana wamuri kufambira uyu muri kumugarisira muchipatara. Uyu mwana hamusi kumuda kana muchiramba makamisa mupi muchipatara nekuti nyoka yandiri kuona kumaprofita kwevanhu vemweya. Nyoka yandiri kuona iri kunanzva mwana uyu koyo. Ndina kuona mwana uyu mumapedza kana mwedzi miviri kana mitatu mune mwana. Ndopanda ndaipawo pressure kuna mama wangu. Tani mama, mune mwana ndinoona because pese ndaicommunicate. Mama kwanditi situation nemwana zvishwa kunokuka kuti achokwadi chipatara achichaita sei achichaita. Pandati mama saka todi ona inini ndiri kufamba kunoku ndiri kunzwawo zvakati. Mama wakati todi inini baba wacho wakaweka ndiri kutaura nawo. Ndovaudza kuti nei baba zvadii zvadai tambobuda nemwana muchipatara tombofambawo kunze. Zvishwa mama wakanditi tataura baba wacho vabvuma vati ngaite sei ngabude ini ndogara kuHarare kuWaterfalls. Ndobva mama vati saka takuenda ndiri kuita sei tikuya nemwana ngatinobuda muchipatara mwana uyu akaita kutotizwa naye. Haana kuita kubuda zvakanaka. Mwana atizwa naye muchipatara. Vauya kunoku vakarara one day. Vachirara one day vayamba kwangu. Vayamba kwangu. Vasvikaumba kwangu musi wacho vachitosvika patati ngatibudei titoenda kunomubatsirwa. Taenda mwana kunobatsirwa. Titosvika patakanobatsirwa. Vanhu vachingotaura tsananguro dzakaoma mwana rufu raingova rufu rwega rega. Tingonzwa nyaya yenyoka tisati taziva. Tichinetseka mwana anga akafunuka kuti achokwadi ndichiona mwana ndichitanga kumuona ndakamerera ndakairira musoro ati nemi mwana uyu zvishuwa semunhu mukuru ndakashinga ndakati koni ndakaderedza musodzi kuushu ane dambudziko ndofunga ndakashinga tashinga mwana dare kuti pekutanga tange ndichiudzwa izvozvo patabva ndati aiwa kune kumwe kwani usiku mangwana kune kumwe kusenseni tikuenda kusenseni tienda kusenseni tata disparate zvokuti ingoti chero pataita se patanzwa toda kuona kuti zvinhu zvatikunzwa zvimecheteana here tingoramba tingonzwa nyaya 1 yenyoka iyoyo zvadaro rimwe zuva tikoko vapiwa taenda kumamwe kumasowo vapiwa munamato wokunwa apiwa munamato wokunwa ndofunga wemalemoni nemvura zvakayereswa bhaitirwa zvakaitwa vakaposwa shinda shishishi takaenda naye kumba tatanga kumwisa munamato timunwisa munamato mwana akachinja akatombobvisa zvimavhunurwa zvese zvekutombodzoka kuti clear soul akutotanga kufamba akutotanga kutamba akudii pokwaita chando kwakatonhora zvekutonhora zvomadhezi acho mwana akaita 2 days asingageze aita 2 days asingageze ndobva mai vacho mwana uyu kuti i2 days here asingageze akunhuhwa kudai mwana anga akunhuhwa zvekuti ndakatadza kunzwisisa mama ndati zvishuwa ichi mbomugeza ndofunga akadzisa mvura yake basa bamugeza geza samuningi nonga ne problem yekuti anokurumidza kupanika akanoti achipedza kugeza mwana pana papa yese pahuma yake mwana pakabva pati mvura nemuno muhuro mepipihona mwana abva atsvuka kuti ared muhuro nguva iyoyo akatena mwana akabva kokonyara skini zvekuti akaita chembere nguva iyoyo zvekuti aita akachema aitsemuka paangochema pega aitsemuka waiti kungomubata kudai kungomusumudza chiti aitsemuka besi wangomubata watafonera baba wacho takati baba wacho situation yakunhu yawo vatadzokera futi kwekwe kwatakambopiwa munamato kwedu vataniwashaya zvishuwa zvakatipa simba zvekuti tirambe tichicommunicata nababa wacho takommunicata nababa wacho baba wacho bati ona timu muri koko chimbotsvagaiwo kuvanhu vechivanhu vamunoita sei vamunokwanisa kuwana ndofunga zvishuwa takatanga kufona takaona mumwe akati watakaona izvizvi ati mwoyo yedu ainotsikana vasati futi patadzoka futi atagara ndati naye meja mawo kude munin'ina wangu akurwarirwa mwana mandina meja mawo baba jamawo handi vari koko takanzwa nezvanyangatera ngavabvunze kwani
kwasekuru Nyangataya. Zvichikuwa takabva tanzwa zvasekuru Nyangataya. Baja mobva watumira mari tasangana mari, watumira mari yebhasi, watoti kwirai usiku. Takasvika panapa usiku zvikuma pasi 8. Takasvika tikatumirapo takashaya vanhu vanotakura kusvika babaja movaya motikari tinosvika nemotikari panapa. Zvakanzi mwana ari kufanira kunge achitori panapa banzi mbomupfunga anopiwa muye kupfungaidza akazopiwa leta kunzi munonopfungaidzira kumba after tatoramba kuti isu hatikwanisi kurara panapa aitonhora zvekuti aiti akadedera so waishaya kuziva kuti ndoisa magumbezi manga ndodii achita kudedera. Zvadaro tauya kunoko taenda kumba tanorara mwana anga akangoningirina muno mumuhuro chete. Taenda kumba tanorara usiku wacho ataurara nemwana akamuka mangwana makuseni mabvi ese akazara maronda aita red. Kumwana chii mangwana patauya kuno kwasekuru ndopa takapinda mudare. Tapinda mudare zvikana sekuru nawenyira apa yakakura ende ndaiona mere pamwana uyu asi ndini ndoda kumbotanga ndadzimura ndodzimura rufu ruriwa ndaona mumhuri menyu ende shuwa papo takanyatsoona zvishuwa rufu rwakadzimurwa nekuti takabva kuno takafunga shuwa zvinoita amen tingoita chi nekuti tanga tanzwa nekuti nekuedza kana panapa tanda kuti kuita sei kuedza ndizvozvo tisina kutoziva kuti tatoita sei tasvika taedza kudaro taenda kumba bvatapiwa mishonga yekunombo nopfungaidza pamazuva iwayo situation yemwana yakabva inotiwedzerei. Tadzoka kuno mwana bva anonzi mwana uyo kufanira kunge ari panapa. Ndofunga ndakararama namai vacho ndinawo panapa. Ndararama namai vacho ndinawo panapa nemwana. Mwana aiti nhasi anogona kutomuka achikutaudza akada kumuka mangwana anomuka akabatwa shayo dzekuti aite zvekuti ndikuda mvura anenge atotaura zvezuva iroro mune mutoti ataura taita zvekuvhura mwana kudai tomutesta kuti mwana arikufema ndishumwa mwana akatanga kuchinjirwa mushonga ndinzi mbomba iwe achifungaidzirwa imbomita iwe uno ndofunga pakaita mushonga wakazouya kanzi pane mushonga wanzi uchinjirwa mwana uyu asi mushonga uyu ndewekudii ndewekumugeza. Mushonga uyu ndopa mwana paangazara maronda akatanga kuti maronda aya atanga hana kutanga iri bhodhi yese akatanga mapwa umudoma mune maronda kusika rudzi kwake uko kwaitange munhu uyewe ndingati amboshuka zvezvi vaitange munhu agara nguva refu akatota kwanyorowa masikadzi ake mabhora ake angaita zvizvi zvekuti apwa zvekuti kutange asi storina pangoitange pasara chinyama zvaita redi zvese zvaita redi kudaro ndopakabva pati mangwana acho papamukara adumbu vazvamuka vazvawedzera zvisho ndopakabva kwauya mushonga iwowo uchinouya ndofunga tese taitya kuti tibate mwana. Ndakabva ndanzi mushonga uyu mwana arikufanira kutogezwa isai mvura yeshinyu shoma mowanza mushonga wenyu mana kuti right. Ndofunga ndakati ndini mukuru munin'ina wangu nesituation usiku wacho mwana akagwina zvekuti akanyarara vanhu vese vakamuka na 3 ana sekuru vese vakamuka vanhu vese vakagara mwana akapfungaidzirwa vanhu vese mumba vanhu vanga vachitobatsirwa chaivo vakamuka vakagara kudai vanhu vatakisa mwana. Mangwana chinopa akapiwa mushonga iwowo ndichimugezesa mwana vanhu vakanoungana kuseri uko vanhu vakatanga kupopota mwana ndichimugeza tikuda kutotuporeja mawo chichi vanhu vachitaura ndofunga mwana nguva iyo ndichipedza kumugezesa mwana akatanga kuti ndavandati putire mwana wangu zvandisamupfekedze vanamuputira mwana wangu vatagara kuseri uko pazuva ndakamuputira nezvinhu ndofunga mwana yenguva iyoyo temperature yabva yati 2 pesa temperature panguva iyo handakuudza vanhu but mwana after temperature yapisa ndagarapo mwana akabva azvimba bhodhi yese kuzvimba hapana pakasara zvekuti anga abudisa eyelid iri rakaita red rakapinduka kudai zvekuti ndaiti ndakamutarisa mwana kudai ndananguti but mwari chii ndichingoda ndichingosimbisa munin'ina wangu papa anga asachadyi
mandezi acho mwana angogara akadai anga asachapinduka kuti umupindure kudai muningi wangu aitosvika panguva yekuti airamba kuti musamupindure aimuka side roll rakadai ramune musina mupindura musiiwoyo mwana azvimba kudaro vandati dai sekuru vandashedza sekuru vemumushonga vechikuru so vandati sekuru handizive kuti pamushonga wamandipo chii chakuitika pamwana ndofunga sekuru vavo vakanoshedza vamwe futi sekuru vemushonga vakati uyachi uone zviri kuitika kuchi kumwana ndofunga vauya vese vakati ayo ndo mushandiro wechi womushonga uyu mushonga uyu unodhonza mvura dzese dziri mumuviri muchamuona zvaachaita musiye akati akadaro kufunga zveshwa mwoyo yedu yakadzikama takasiya mwana akadaro tichinaye usiku hwacho ihwohwo mwana akabva apwa zvekuita kuita maporiji mwiri wese waiti ukamujunga apa eti devenyu ukamujunga apa uti devenyu ndakati iwe ona mwana uyu apwa munhu wese akamuka achibvuma mangwana acho day one ashandiswa mushonga munhu wese mumboma akamuka achibvuma akati uyu mushonga unoita sei unoshanda vatanzi mushonga uyu maitada kuti muujambe one day momugeza mangwana acho one day momugeza mangwana acho nekuti utaona kuti unechi une pawa zveshuwa mwana takadaro one day tichidaro achipiwa wokuisa pamaronda achidaro akuti achikwadika ndakanyatsoona kuchinja kwese zvese pamwana zvese zvichinyatsochinja maronda ese achinopora kusvika nhasi pave nhasi kudai kwozoti musi uno atanga kuita futi zvekupera akati achipera problem iyi akabva anotanga problem iyo ichipere akabva tanga ndopa akabuda iyi nekugwina patadzoka nayo musi uno atauya nayo ma3 kweusiku usiku anenge achigwina ma3 kwega kwega kunoedza ma3 kwega kwega nokuya kwatakabva taita sei taita vanonzi nasekuru pane mushonga doti apiwe achinjirwe mushonga akachinjirwa mushonga iwowo taenda kumba nemumwe mushonga zvanzi musanomumise mushonga yamanga muchiita sei vanga muchimupa ende munoramba muchimupa zveshuwa mwana aingoti izvi zvanga akungoti wakafamba naye aingoti obva atodona nguva iyoyo aingoita zvekungoita kunge munhu angotyoka so obva atodona but iko zvinosvikana akazviita nezuro kuseni ndopa akatomboti kuti tasu achiita kuridza mukanwa meso achitasura makumbo maoko anenge akaita kumapfumbata kudai anobva aita weti obva angoti zii obva papaye ugonozodzoka makutotanga kutamba asi iko zvinozvi taakutotamba nemwana taita wekutembedzana kudai kakuvhunduka ikako kachirichana asi zvikutoratidza kuti mushonga wacho uri kushanda zvirikupera ndoda kukudzoserai kumashure pamaenda kuchipatara ndanzwa kuti pamwe pacho makanzi munyaviri pamwe pachona mukanzi aita chi kwirikwiti dzimwe tsanangudzo dzavaikupai kuchipatara vaiti chii pane patikanonzi tinomuitisa EEG pamarizoti EEG akauya achinzi ane pfari ati nguva iyo zvipfari zvacho mushonga yacho yanga isingashandi wese nguva dzaipiwa mushonga iyo zvaitoita wese aitobva amutsa futi chimwe chirwere pamusoro pacho ndovimba ndichitanga kumuona ndakangoti ndichisvika panapa ndakadedzwa ndovimba ndisekuru kavhozho vakanditi uyaone mwana ari kuno kwenjipa ndaenda mba ndamuona ndakaona mwana sekutsanangura kwamuri kuita kuti aifunuka nekuti inini ndega ndakatotya situation ine mwana haina kuita zvakanaka ndanzwa muchiti pamaifamba maiudzwa tsanangudzo dzekunzi mwana ari kunanzwa nenyoka hatisi kudai kutaura mazita kana kuti tsanangudzo idzidzi nyoka yainzi ndiani ndiye veukama here kana kuti aikunanzwa nenyoka asi mhepo iyi ndemumusha mavo ndezveropa rake isusu patika pana pasekuru vakatoti nyaya yekutoti akunanzwa nenyoka saka sekuru vangu vatotipa mushonga wekutoti vatange vadzinga yachi nyoka iyoyi ende nyaya yacho tozopindira mudare nyaya yake yozopedziswa vaida kutanga vabatsira mwana ndiairwara ndizvozvo saka iko zvinezvi ndoziva kuti mwana kana chikura
pane zvinhu zvamunoona nazvo kuti mwana wedu nhasi amuka asunzwa zvakanaka, nhasi ari kutamba. Iko zvino muchimucherechedza kubva pamatanga kubatsirwa nasekuru, pamatanga kuona chenji, muri kuona here shanduko yekuti munoti yes mwana akupora? Nondanzwa muchiti pamwe pachona aita akaita kunge aita zvakanaka odzokera kumashure, akaita akuita kunge zvakanaka odzokera kumashure. Iko zvino muchicherechedza nekubatsirwa kwaarikuitwa nasekuru, muri kuzviona sei? Aiwa, mwana ari kupora. Aiwa, problem yanga naye yese kubva patikangoya pano pasekuru zvikuchinja zvekuti zvaaimboita kubva tichimbofamba naye hazvo zvatosiyana nezvaakuita izvezvi. Apa izvezvi aakutotaura tinoda chakati, tinoda bhasikoro, aakutotanga kuto makumbo ndo anga asati anyatsonepawa ari kufamba, but kutofamba akutofamba futi. Ende kufamba akatotanga wiki rori rapfuura ndopa akatoburuka ega pamubhedha akashandisa vanhu. Mama wangu varipo panza vakatonzi naime yamutore mwana uyu zvakanzi kupi yakati ndisiyei ndinofamba chitera mwana wake panze. Akatotanga kufamba ndomusi waatotanga kunyatsoti iko zvinoti papa nhasi chero tatitofamba naye panze tachitotenderera naye. Aiwa, tinotenda nebasa riri kubatwa nasekuru. Ndichivimba kuti pandichadzoka ndichamudenha pozi nhasi tambodenhana panze. Ndichamudenha futi ndichioriwo kuti zveshuwa mwana chenji iri kuita here zvakanaka. Ndisingazive semhuri mune here mamwe matambudziko amunoti tine matambudziko mamwe ataisangana nawo, hongu dambudziko remwana rakazouya, asi tine zvimwe zvataisangana nazvo zvokuti taiona kuti zvazvizi zvega? Pakutsvaga mari papapa ndokwekuti unoona kunge ungonotoshanda mari yobva yatadza kuoneka chayashanda chine musoro. Ndomamwe matambudziko ataisangana nawo. Dzimba dzedu futi both sides, kuvarume kwacho nekwatisusu vakadzi chaiko chaiko, titi unenge uri mumba ka mune muri pai muri kuwrestling wrestling zone chaiwa handidi kutombonyeperana chokwadi chocho zveshuwa hatidi kunyeperana tititomborinakana mufaro. Dzimba dzacho hadzisi kutombonakidza, hadziri kuvava, hatitoziva kuti ameno kuti ndiye jamawo here achatisunungurawo sekufamba kwataita naye kudai nhasi uno. Handizive kuti ndiye achatipepurawo here kuti tibva tatoonawo kuti nhasi jamawo zvaapora. Saka kokweni ndindi yakaita se ndotoporawo pano nekuda kwajamawo iyeyo. Aiwa, ndinotenda nekuvimba kuti zvichaita sekudaro nerudo rwamaratidzo. Nondanzwa muchiti ndimi mamekuru vemwana, asi ndaona chido chamuinacho pamusoro pemwana. Chingoti rambai makaita se makadaro makabatsana nemunino inoti zvinotomuremerawo munhu awirwa nedambudziko. Ndanzwa muchiti pamwe pacho anotomboita sekupanika. Mongorambo makasimba naye, asi chandafarira ndechekuti chimiro chandakaona pekutanga kufunuka kwaita mwana nezvaari nhasi pane musiyano wakati kurei. Rega ndisire sekuru iko zvino ndinzwa kuti vari kuti chino. Ndanzwa kuti apa pavaiti ndoda kumbopfuudza dambudziko reguva ratanga tatarisana naro tozotanga kupinda mumatare kubatsira kuti dambudziko ribva rapera. Sekuru okay. Chokwadi zvakabata basa kuti chokwadi dai pasina sekuru nyangatayanika kuti chokwadi dai mwana uyu guva rake izvezvi tichitonoririndira izvezvi kuti ko ndopane mwana wedu apa. Asi iri basa hombe nesu kana ruzhinji rweglendale runotozviziva iko zvino nekuti mwana uyu akatombopublishwa zvekutodaro nekuti tata gomiro. Ndanzwa kuti anga azara mumagroup. Koiko zvino achiri kuzara here kuti vaone shanduko futi yaitika? Apa patasati zvedu bhuzi tatiri fokasana nemwana wacho. Aiwa, itai kuti mwana atanga asimba tozomutenderedza. Saizvozvo tendawo nevese vakasendera mari yekuti mukomana abatsirwe nasekuru nevamwewo vekunze nevemuglendale nevagarisani vatirikugara navo. Uno vakabatsirawo netumacho kuti mwana abatsirike. Ndizvozvo ndezvishuwa akatobatsirikana. Mukomana wacho aida kuti anodya zvinonaka zvega hapana chasingadye chinonaka mukomana wamukomana ende kubva arware
asi ndikunyepa kuti mwana wetu tinoti tine patakati shama muromo ndikupake chikafu munonyepa aidya achirwara kudaro atirambotamboita kikirikikiri naye. Aiwa ndofunga pandatosvika ndatotanga kunzwa nzi panodiwa mabhega. Aiwa pandinouya next time ndichaita kuti ndimuwanirewo bhega. Seko muri yenyu. Aiwa muri ndiyo iyi. Nini ndinoda kufara kana ndichiona varwere vachibetserwa nasekuru vachizosimba kudai zvinokudza mbiri yavo zvichiyemwesawo isusu vazukuru vavo ndinoda kufara. Mwana uyo ndichitanga kusangana naye ndakamusvikira asvika kare pana ndizvozvo ndikwanisa ndamuona vatanga kumhanya vakomana kateketeke kwanisa aiwa mwana rumwe aiti ngadzosere ai ndinoti inogona riri rufu iye asvika kudara madii kuti muise mudare ivaridze dare vaite sei vaone funga nyaya yakasumwa mudare yasumwa mudare vakaudzwa nevaridzi vedare kunzi aiwa vasaende ngapiwe mushonga zvinofamba ndizvozvo ndofunga vakajambiwa vaida kuti vapinda mudare muno vachijambiwa zvichivarwadza tisai tisiri kupinda asi mudzimu varikutaura kuti adada ndikuona tine vanhu vari panzama vasakasire kupinda munomu noti zvinogona kukasira kusvitsa padhuze futi nerufu rega tivagadzirire vari kure takateya kudaiso asi zvaivanetsa kuti mwana wati ndinozaita dzimwe nguva ndichitika kana ndapedzera matarira mwana ndichabuda vaendaye kumota indomero komana but aiwa isi kutesa zvitodzana sekuru inda kutomiwa udzi ndauda kuti ndichitokodzokawo muno mukati kuenda kundodzidza komana voshingisa kuti aya mudzimu wati rakasvikati vanopinda chete ndifunga vakazosvika kupinda vakasanganawo nemudzimu vakatsanangurwa nezvavataura asi ndiri kufara ndikuona iwo sekuru nyangatirani mbiri yavo yafamba ndizvozvo zvayambwika asi ndakuchikurudzira zvakare kuti ngavapedzise basa ndizvozvo nepavachapinda mudare kwazviri kubva kwacho zvinofanira kuti zvizivikanwa ndekupi kana zvipingo kana zvichibatwa kana zvichidzosera ndakuchizokumbira kune vaturikiri nevo vane murwere ava vazokumbirira kuna sekuru kuti zvisadziswe izvozvo tikunde kuti zvisazodzokorore asi apa ndakamboti ndichikrosa ndiri kumusika uko ndikaona vanhu vakaungana ndamandadaidzwa ipapo sekuru ndimune mwana yakadai vakubvisa mavhidhiyo mafoto anzi sekuru andiri kutambira mukati aiwa kudai kunge zvinopedzerana andazosangana navo zvakare vakundiratidza kunzi aiwa mwana aiti akazomuona achinja sekuru muri kushanda basa saka ndikuona mbiri yavo yanyangatayani iri kufamba nezvakanaka mbiri yevazukuru vanyangatayani iri kufamba zvakanaka vachikwanisira kugamuchira vanhu ndofunga maviri avo vakaita vamboda kutanga kushainirwa sezvo ndakanzoti vachisvika vanga nemari dzana dzakashota vaida kushainirwa nekushota kwemari ikoko asi mudzimu wakasemba taiva vanga vafambe ndadaune nemberi kusvika nepatiri nhasi indi kuvatenda vanyakatayani zvakare nekutenda vemimhuri neushinga wamakaita akane mwana aishisa zvokuti munhu achimutarisa anenge akatongoruza ropa munhu wese mutarisa anengangoti apasiripo asi nemabasa zvakakundika ndizvozvo ndofunga inini ndichitosvikawo ndichitanga kutomuratidzwa kana nini hwana yangu yakarohwa ndikati rega tione kuti sekuru anosvipedza sei asi chandaiziva ndechekuti sekuru nyangatayani pane zvandaona kubva ndichitanga kufambawo nawo idambudziko rinoganuka uyezve ndanzwa mhuri ichitaura kuti sekuru vakati iko zvino toda kumbopfuudza dambudziko reguva randiri kuona dare richizoenderera kumberi ndine chivimbo chekuti inyaya futi yatichafamba nayo kusvika painoperera kuti ruzhinji rwese vakambenge vamupublisha uye kuti mwana uyo ari kurwara ari kuita sei vaone kuti zveshuwa dambudziko remwana raita sei rapera. Totenda kutoti zveshuwa pakanzi rufu rwamiswa totenda kuti zveshuwa rwakamiswa nekuti isusu takapinda futi mugilasi tapinda mugilasi
takatoona guva, takatoona coffin, takatoona zvakatowanda futi zvakatodzokorodzwa futi kutaurwa futi muno mudare kuti zvakati mazviona ende zvishuwa takatotenda zvishuwa kuti rufu rwanga rwadi rwamira zvishuwa saka haisi tototenda chokwadi nekuda kuti takatoriona zvishuwa kuti rwaganukwa chokwadi. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo nyangatoyani wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete nyangatoyani wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.